8 October 2024 ndadzoka zvekare mhuri yeZimbabwe ndine nyaya yandiri kuuya nayo ndikakubatira yandiri kusangana nayo panapa iri kunzi teachers use their day to demand $1,260 per month. Ndo nyaya yatiri kuona pano iri kunetsa. Munongoziva nekudonha kwakaita mari kozvinezvi. Maticha vanga vane kushungurudzika kwakanyanya kuti saka zvichazofamba sei, chichazoitika. Saka vari kuedzawo nepavanokwanisa kuti vaedze kuonesana nekuratidzana nehurumende kuti aiwa tiitirewo plan dzezvinu kana kuti plan dzinoshanda dzinoita kuti tikwanise kuzowanawo chihoviri chinoti batikei. Saka iko zvino ndo pavari kunzi zvoni vari kushandisa zuva ravo kudhimanda $1,260. Ndo nyaya yandiri kusangana nayo yandiri kuona iri kutendera zvakare iri kunetsa zvakanyanya iko zvinezvi nekudawo kwekudonha value kwakaitwa mazigi. Nyaya iri chibuda pabepa ndo pari kunzi teachers in Zimbabwe are calling for a minimum salary of $1,260 per month, citing that sharp depreciation of the local currency, the Zimbabwe gold ZiG, and rising inflation that has made it difficult to afford basic necessities. Their demand were voiced during World Teachers Day commemorations held over the weekend. The call for their compensation comes as prices of essential goods continue to climb, putting pressure on employees, adding that the discontent the government recently spent $16 million on luxury vehicles for traditional leaders. The Amalgamated Rural Teachers Union Zimbabwe ATRAZ used the occasion to demand safer and fairer labor practices. In a statement, ATRAZ urged the government to offer salaries that reflect the cost of living and allow teachers to save. The employer must review salaries and pay a fair wage that enables teachers to meet basic needs and set aside savings. Teachers are demanding a minimum of $1,260, said ATRAZ. The union condemned the ongoing attacks on teachers for practicing in union activities, calling for the protection of teachers' rights to freedom of association and collective action. Every employee has the right to participate in collective job action, including strikes, sit-ins, and other forms of protest. However, the Public Service Act should be amended to protect the right to strike, especially for essential services. For exercising the rights is a violation of the national constitution. Education Coalition of Zimbabwe urges this consent, emphasizing the need for better teacher welfare. They call for teachers' voices to be heard, shaping education policies. So azvizhinji hamadzadiwa zviri kutaurika panapa nenyaya iyoyi yemari. Nyaya yemari iri kutonetsa paZimbabwe. Vari kuti aiwa mari yatiri kuwana isusu ishoma, saka tiitirewo plan yekuti tinge tichizokwanisawo kusara nemari yekuti tinokwanisawo kusevha. Ende chinhu chiri kunyanya varwadza vari kuti mukutombowana mota dzekunge muchitengera machief, muchitadza kuti tengerawo, muchitadza kuti tiwanewo mari dzekuti dzinoshanda. Saka in other words vari kuti mari munayo, saka tipeiwo. Ndo nyaya iripo kuti vakarwadziwa nekuona mota dzezvinu dzinoonekera dzakatengerwa machief. Nekuti kutaura chokwadi muZimbabwe these days is very rare kuti uone teacher anenge achidrive mota yakaita seiyoyo achitaura kuti imari yake iye yaanoshanda achitambira, asi akasatokuudza kuti anenge aine business or something side hustle rinenge richitomukwanisa kumupa mari iyoyo. Ndopo ungatozoona teacher achikwanisa kufamba nemhando yemota dzakaita seidzodzo. Saka ndo zvinhu zviri kuvarwadza panapa, zvikuita kuti vabatane vachitaura kuti aiwa tipeiwo mari yekuti tikwanise kuzosevhawo. Zvinhu zviri kukwira, zvinhu zviri kudhura, saka tipeiwo mari iyoyo. Inini zvangu ndakatarisa nyaya iyi ndiri kuona kuti paZimbabwe pari kutangwa pamuromo. But I don't know, regedza ndisire nyaya iyi kwamuri mhuri yeZimbabwe. Makazvitarisa nesituation yepaZimbabwe negovernment yepaZimbabwe, the way yainoresponda kuzvinhu, the way yainotreata vanhu, the way yainoita zvinhu.
Do you think kuti vanoipuwa here mari iyi nehurumende iyi 1260 USD? Do you think kuti zvinoshanda here zvavari kutaura izvi? Ndo nyaya yandava nayo panapa ndakakubatirai ndichida kuonesana nemi, asi kusazivawo kuti nyaya imimi makaitarisawo munoionawo sei. Tell me what you think in the comment section. Wobva walike this video kuitira kuti zvichida zvichemo zvacho zvematicha kana zvichizosvika zvinyatsosvika vachionawo kuti vanhu vese venyika like imimi muri kuzvionawo sei, muri kurespondawo sei panyaya iyoyi.